Hello guys, ndadzoka nenyaya iri kufadza iri kunakidza nyaya ichinetsa mazuva akapfuura yemupata family kuti yakarova nyati necopyright. So mupata family yange ichita live, so ndazongosvikochi vapakati nenyaya. So guys, ndazongobatawo padiki yakati rebeo yenyu munokwanisa kunzwa chii chakaitika, but pane munhu ari kunzi ari tonge ndiye ari kushandisa nyati kuti vanetse nenhau yecopyright and monetization. So guys, kuti tinzwechi mupata family chitaura side yestory yavo ndio yange yakamirwa nemunhu wese tiri kuziziva guys. Saka tinzwechi mupata family ichitaura side yestory yaro oyo. Kune vamwe macopyright nyati haana zvakaitirwa page rake. And chimwe chinhu chandoda kukuudzai guys, kana muchida kudzokera kumashure kuti munzwise nyaya iyi, patakaenda kwana nyati akabata foni. Nyati akabata foni iye hausingachira vaenzi. Ndikati guys, nyati atigamuchira zvakanaka, tikutowirirana because the way amuri kumuona akabata foni kwamuri kuona ikoko, dai akuratidzaiwo mavidhio ari kutora, ndo mabatiro andakangoitawo foni ndichitorawo mavidhios. So manje manegative comments anga akawandira kwaari. Nyati achiri mudiki, hana yake ichiri dete pasocial media, haakwanisi kuhandla izvozvo. Ndakatomuona kuti haasi kunakirwa nezviri kutaurwa nevanhu. Engagement mavideos edu anga ine engagement yakawanda kudarika ake. Good, you are good, more than tight, you are ukupisa udarika tight, so everything. Izvozvo hazvina kumubata zvakanaka. Ndo zvimwe zvinhu zvakakonzeresa kuti auye, because akazviziva kuti vanhu vanga vari against. Social media inoda munhu anounderstanda kuti okay, why did Ningi did that? Chii chakaitika nezuro chazoita kuti Ningi ataure zvakati nhasi. So vanhu mukaobserva zvinhu you can see kuti nyati vanhu vanga vari kuita sekuti vari kunomupandukira, but ina was not happy pane zvazvo, because when they said hey, haugoni kubata munhu une pride whatever. Ndikati no guys, nyati haana pride, atigamuchira zvakanaka, but he is shooting also his content. Saka imimi muri kuona mavideos angu muona sekuti he is focusing on his phone. Ininiwo futi nditoriwo nefoni yangu tese tiri videos angu inini achibuda akabata phone. Saka iye, I'm telling you guys, I love how you are supporting him, because the hate that you spread to us, mukapa nyati guys, mukamuta zvamunotiita, I don't think anozvikwanisa kuzviendla. To be honest, I just love how you support him, because hakwanisi kuzohendla the hate that you spread kwatiri. Isi totozvikwanisa izvo totozvijaira, because we know we are working, mangwana totora mari yedu, todya mari yedu, totosevhisa bhima yedu, tobuda taita marounds yedu, we are used because toziva kuti ndokubasa kwedu. But manje haana kukwanisa kuhandla izvozvo zvishoma shoma kwatiri tuma small tomaitaura chemuchiti ari kubata phone tuma small, but haana kuzvikwanisa zvakanaka. Saka isi hatichazivi kuti monetization yakaenda zvemachokwadi here kana kuti anga ari madhiri ekuti vanhu vakanganwe zvavanga vachitaura. So nyaya iripo guys, don't say that baby, like don't say that. Okay, it's fine. Nyaya iripo isusu na nyati kana ava akene zvake zvakazodyara kuti akutivenga iye, isusu hatina problem nanyati. Mumwe watine problem naye, watine question naye, watinoda kuti mutibatsire kumubvunza, ndiva munetsi kuti vari kudei. Vakati havadi kushanda nesu long back, vari kudei. Content yavo yedu haivaitire, vari kudei. For your own information, we don't rely on my adverts. Isusu tinozvishandira. And tai rely on Facebook. We don't rely on Facebook anymore. We just do because ndo pakaita kuti titange zvatakuita. We've got on our businesses that tiri kuita that singafe takadvertise even isusu, because we know very well kuti mazimba kana ada kutokuisa pasi, they will try their best, but not anymore, because you don't know zvatinotemba nazvo guys. We have our source of incomes atakatotanga nekuda kwesocial media. We really thank you for supporting us. Masapotera makatita because takatotanga or something. So vamwe vanhu vanobva vachiti hey, hatibvapi maadverts. Advert yekuti chi? Advert yekuti chi? Isusu guys, advert yedu inotangira pa 4,000 rands. Kungoposta mapictures ako 4,000 rands. Saka mumwe munhu anenge ada kuya neka 500 rand kake over handiti hanzi chindiitira. Ndobva ndamunzwa kuti I can't work with chimari chochocho. Handiti over handivenga udzokera pa Facebook. Chokwadi chiripo ndechekuti nyati hatina zvatakamuita. Believe it or not, we are here to tell our fans kuti nyati akangonzi une an original content, whether ndeyedu kana kuti haisi yedu. Facebook yakadaro
isusu takangompa mvumo yekuposta mavideo tikamuti Nyati, as long you are mixing our clips with yours kuti uchiedita zviya uri kuisa clip redu uchisa rako wozoisa voice over, it is okay. Hakuna munhu pasi pezuva ane kodzero kana kuti anokwanisa ane capacity yekubvisa monetization from someone's page. And also Mr. Zuckerberg vane a lot of money. Mr. Zuckerberg havana mari yavakati indoda kupa maZimbabweans. Mari iripo ndeyekuti if someone starts to create content nhasi, mari yaZuckerberg yake yenotanga kutowandawo. Saka inini zvisine nekuti ma-content creators awanda zvakadii. Mari yandinongopiwa ndinongopiwa. Inongopiwa ningi anongopiwa. I will never be jealous of someone. That's why I came here. There are a lot of content creators vanotozikano vane mbiri. Vakashanda pana vasina kumbobvira vakuudzai kuti tiri kudya mari neFacebook. Nditori nevamwe vanhu vanoshanda nema-content creators anozikanwa vandakatobatsira monetization before inini ndauya pano paFacebook. Ndikati ko nhai Ningi, zvaunoshanda naNingi wana anodya mari neFacebook, why did he not tell you that he is being paid neFacebook? Ndikavabatsira inini vasina kutoudzwa nemunhu wavanoita naye maskits kuti zvinobhadhara here. Ndikavamonetizira mapages. But what we realized, guys, after all is isusu naKiki, we are meant to be us takazvimiririra. We are not meant to do anonzi link ups. We have trying to link up with people, but vazhinji vanotipandukira. Inini naKiki kuti tizwa pamwe chete, it's not like takasangana mumafaro kana takasangana takafara kana kuti tava pano nekuda kwemafaro. Chaikonzeresa kuti tive patiri nhasi, it's because of hate, it's because of nguva yakaoma. I started creating this content creation thing ndisisagare kumba kwandaimbogarawo, ndakutogara ndakatomborara musango muno muCape Town. Ndinotozvibvunza kuti dai musiya ndisina kurara musango, ndisina kuzotorwawo naNingi akazondichengeta, ndingadai ndiri pano here nhasi. Obviously dai ndisipo. Pandakasanganawo naKiki, tinoziva situation. Ndikungoti Kiki dai asina kusanganawo nesituation anga anayo, ndisina kusangana nesituation anayo, taizonosangana here pakona iyo. Tisina kusangana. Tatanga content creation, takasangana nema-challenges akawanda. Vamwe vaitoudza Kiki kuti urambwa next week iyo. Manje urambwapo. Tokupai 3 months, tokupai 6 months, iye zvinoti akutoudzwa zvimamwe makore futi. But we are still together. Vamwe nhasi vakamboti Kiki ucharambwa ye, Kiki chichichi, ucharambwa iwewe ye, haundisi chinhu kuna tight. Mangwana zvonzi iwe Kiki siyana na tight ye, irombe ruri kushandisa. Vanhu vari kungotry kuparadzanisa. Saka kuti isusu tirambe takabatana naKiki, it's because of nguva dzakaoma. Tanga takazvinyararira tichiita content yedu tega. Kutry kunobatana nevanhu kudai zvaoma. Handisi kutaura kuti kutry kubatana naNyati, asi ega wandakatanga kusangana naye. We thank God. Hirimanas Cup haina kana drama yakatiunzira, haina kana any problem yakatiunzira. We are grateful, those guys. They are always sending us message. Thank you guys. We really appreciate. Okay guys, tisati taenda kure. I think Nyati ndapedza hatina zvatakamuita. We did nothing, and those ones vari kunyora mu comment section kuti Mwari vachakuru vaine shamu, Mwari vachidai. Mwari vari kutaura is the same Mwari vanoziva chokwadi. The same God you are talking about, he knows the truth. Kune ma-content creators akaita ma-live achiexplaina nyaya. Kune vamwe vakatotitsikirira ma-content creators adaro tiluke bad. But to be honest with you, we did nothing, and they know very well kuti hatina zvatakaita. Kunotori nemumwe wacho akatoita live akatrya his best not to mention tight, because he knows also ane ma-previous akewo. But aitaura chokwadi, but asingadi kubuditsa kuti ari kutaura chokwadi, because anoziva kuti chokwadi ichocho chiri kusaidi kwataita haana mhosva, because no one has a right to remove somebody's monetization. I love how Nyati do. I love how Nyati does his stuff, because akakubata brain issue and vakavhura page rakura chichichi. I love it. He's a content creator. He's a great content creator. He's doing good. Pangwana to mukatwa Jaka boy. Imimi makapusa stereo. But anyways, I see pressure. Next